Regai nditaure nhau inodai. Kuparwa kwengozi nekuripa kwengozi. Shuiro yangu nerudo rwangu rwaiti. Mwari vari kudenga nemidzimu yepasi dai yabatsira. Inofanira kuva subject inodzidziswa kubva kuwana wechikora rutanga kupinda preschool adzidziswa kuti kuuraya munhu kwakaipa. That's point number 1. Kufa kwakaita murume wangu kwakandirwadza. Murume wangu akaputikira mbao. Mamusagariki. Asi kuti munhu wako yakanga wakada takashingirira. Kuti wazi muri kunhuwa haubudi bamba unogara nekuti wakanga wakatsidza. Aiuraya ndakatanga ndichururaya watorwa. Wanaduri wanorwadzirwa. Asi ndakazoti nini rega nduraye wana wavo. Nevroti nhasi mangwani wedza dakaroti utiziso tikoigira kumadzikwambo. Watutoigana usiku. Ndakauraya form 6 kwaduri. Yekuti ingadai pari zvino zviri nyora mapepa. Grade 7, grade 4, grade 3 uchecha handichatauriwa ndirimo mumusha maduri. Kuhura kwakadziwa kwaduri waita sekunge wane shuga. Ndiri Makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa mungadai muri zita ndinonzi DJ T1 kusangana zvakare pano pa Tichkach MTV. Nasi tamburuka tichienda kwa Honde kwa Mbana Village ndo kwatiri zuva ranhasi apo pane mutambo uri kuitwa ipapo. Tichindoda zvakare kundopambiri nekutenda kuna Sekuru Mukotsanjera. Sekuru Mukotsanjera ndo waunganidza mhuri dziri panapa. Pane mutambo uripo wekuripwa kwengozi uri kuitika. Saka so tinotenda zvikuru nekubatanidza mhuri dzakadaro Sekuru Mukotsanjera. So Sekuru Mukotsanjera mukutsanangura kwawo mukutaura kwawo pamusoro penyaya iyi wataura zvine uremo, vakataura zvine udzamu. Wakati nyaya yekuparwa kwemhosva dzakafanana nekuuraya munhu dai zvaikwanisika kana kuti dai zvaibvira yaitwa subject inodzidzwa kuchikoro kuitira kuti mwana akure achiziva kuti kuuraya munhu imhosva uye zvakare zvakaipirei kana uchinge wauraya munhu. Sekuru Mukotsanjera wapfurira mberi mukutaura kwawo vakati panourayiwa munhu zvakare zvinozondoguma zvakuzondobata nekuhurumende yedu. Matambudziko yaya anondobatwa zvakare nekuhurumende yedu. Saka zvinhu zvinenge zvisina kunaka kuti tinge tichisangana nematambudziko akadaro. Saka so tinotenda zvikuru nemutambo uri panapa zuva ranhasi wataunganira. Tichapfurira mberi muchizoona mutambo wacho kuti zviri kufamba sei, chiri kuitika. Zvakare panoitika zvinhu zvakadai mukana wako wekudzidzawo iwewe sedunga munhu uchionawo kuti zvakaipirei, zvakanakirei. Ndichiteera zvakare mashoko aSekuru Mukotsanjera vachitaura kuti zvakaipira ngozi ndezvekuti kana ichinge yaparwa inogona kuparwa nemunhu akafa kana kuti akashaika kumashure uko, asi inozondobata generation yeizvozvi, inozobata mhuri iripo iri kurarama izvozvi. Saka ngatisasiire vana vedu matambudziko nezvinhu zvakashata. So ndingapedze nguva mukutaura kana kareke kutanga kusvika pano pa Tichkach MTV, subscriber wabva wabaya kabhatani kaya kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatinokupai. Ngatikipinde munyaya yedu zvizere. Thank you very much. Sorry.
Matamba zvakanaka ere? Tatamba zvakanaka vana venyu. Totenda mambo mutamba wedu norino tatamba zvakanaka mazita. Kuda kutarisana nenguwa inorwadza inorema handiti ndizvo? So tatarisana nenguwa iyoyo manje tinenge takupinza urongwa hwedu ndizvo ka? Takusvika pahurukuro iyo yatinoti 1 on 1 ndizvo ka? Wakatadza achizvitaurira akagona achizvitaurira ndizvo ka? Tisati tambodaro so ndoda kutenda kutambirwa kwatakaitwa nemhuri yekwakupemba toda kuwatenda wakwidzireiwo maoko. Totenda sabhuku wedu pamwe chete nachangamire varara vakativhumbamira mukati medunhu rino tovakwidzirawo maoko. Madhipatimenti ese arara akatichengetedza ehutano, vanoona nezvesecurity vemitemo vese tarara tiinavo pano, nevaenziwo vamwe vese, vamwe wabva kuHarare, vamwe wabva kunze kwenyika, tingori tese pano tinoda kungowakwidzirawo maoko tichivatenda. Kuti tatamba mutambo wedu zvakanaka pasina kukana, pasina kutemana, pasina kurwa. Handifungi kuti pane wamborwa nemunhu, handira kunzwa ripoti yekurwa, handiti ndizvo? Ndinofunga tamwa zvakanaka, ndichaita kuti warume hwawa huri pano, ndichaita kuti huti budei masikati anaya, hunyatse kuti mwiwei tichinyatsa kuonana, handiti ndizvo? Wari kufara, haleluya. Wari kufara, haleluya.
Pasine mabhinya. Monika dzibve munharaunda dziende. Tinotenda. Saka munguwa diki iyoyo. Kugara nadzo monika. Munguwa diki iyoyi ndichabata sabhuku, tobata buwa ndizvoka. Tochitanga kutepfenyura mutambo wedu zvizere tichipinda patsanangudzo zvizere ndizvoka. Tofunga tikatepfenyura ipapo tikazopedza tinenge takupendera nepfuma dzataratidza kumoto nepfuma dzatapinza tichitaura kuti ichi chakamira apa ichakamira apa ichakamira apa ichakamira apa ichakamira apa anditi ndizvo. But nyaya iripo manje ndeyekuti pane kamutambo kandisina kuona pamakuseni kakasatambwa baika kaka handinyatsi kukanzwa mushe so munoona pamutoko kwakanga kuine mwana umwe akanga ariko akanga asina kurayirwa. Muri kuona vana vanoita mabhinya vanenge vasina kurayirwa, muri kuzviona nekuti vanenge vachida kudya zvakachipa kunge honye mazvibata vasina kushanda nai. Patazoenda futi kwamutoko patasangana futi nekamwe kamwana kechikadziwo futi kakanga kasina kurayirwa naika kakabva kazosangana nazvo futi naika pakazotiparira pakazobuda kwaane ngozi nekuda kwekusarayirwa ndizvoka. Saka tine vana vangani vairi, kamukomana nekamusikana handiti ndizvoka. Kamukomana tichakarovera CD rako, kamusikana tichakarovera handiti ndizvo. Tida kukarayira tobva takatsigisa handiti ndizvo kwakomana. Muri kufara here? Bhuku rinonzi bhuku rekwani rine Kwambana oye! Kwambana oye! Alright, ndinotenda. Ndida kuti mugadzirire kambo kedu kwamutoko kaya kakaurayisa kaya. Handizvoba mukapedza ikakako tobva taisake kuti munhu wacho anofanira kuzodzikama kuti adini aroriwe areke kuzotiparira futi so. Handizvoba kuti panapa pane vamwe vanga vasuda kuzodzikama vanga vada kutiparira futi vanhu vanofanira kudzikama. Handizvo here? Ngaichongo Waripo here imba ikaniki Kwamutoko vakabaiwa kaure, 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 kaure, kaure.
Right, wari kugara pasi muchangogara. Mangwanani, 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 mangwanani. Marara seiko, wana baba, vana maiyo, marara zvakadini. Okay. Kana pane vaitawo zvichemo, kana kuti vane zvavasanganawo nazvo usiku, pamwe umwe anogona kunge abirwa kafoni kana kuti azoita sei sei. Munoona vakomana ava vane hembe tsvuku ava, ndizvoka? Ya, vanokubatsira kuti zvichemo zvenyu zvisvike pamune muchida kuti zvisvike, ndizvoka? Ndangofara kuti tatamba zvakanaka, handina kunzwa report yevarwa kana kuti vakana, ndizvoka? Ndakuda kupinda mumagiya anopisa kana kuti kupinda mumagiya ekumakata, handiti ndizvo? Saka munguva diki yedu inoi ndakugadzirira kuti tichione kutanga bhenyambira redu kana kuti mutambo wedu, zvirango zvedu tichisumana tichitaurirana, tichisumana tichitaurirana, tichisumana tichitaurirana, handiti ndizvoka? Muri kuzwa here? Tiri kuzwanana tese? Saka chikumbiro chanoenda kukumbira manje kumhomho yese iri panapa ndechekukumbirawo runyararo, ndizvoka? Chechipiri, right. Apa pandauda kuenda panopisa. Handisi kutendera vanhu vese vese kuti vange vachitora makamera kana kuti mavidhios kunze kwevandatendera, ndizvoka? Kana iwe uruda kutorawo kamera unotondikonsautawo kana kuti unototikumbirawo. Tiri kuwirirana here? Ngekuti ndonotora iri kuti embedze kuti handiyo. Kamuna.
Padauda kuenda ndinozviziva kuti panodiwa nevanhu wakawandisa stere, asi hatingopi vanhu vese vese, tinopa vanenge vakakodzera. Ndizvoka ngendaa vamwe vauya pano kuda kuya kunonzwa, wamwe watumwa wemabato anopikisa ari emabhinya, tinawo pano. Wamwe vanenge vachinyepera kungoda kunzwisisa sere kunga kwawo, hapana vanhu kwawoda, munenge muchida kutakura rakaipa. Ndizvoka chandinongoda kutenda muchidimbu chidiki ndisati ndazotendesesa ndechekuti wakatokomborerwa hawo avo waakutenda kuripa panguva inoi, nokuti mazuva ari kusara ari kuenda aya vachadhonza mabasa akareba so kunenge kusisina, panenge vava vashoma nekuti anorwadza. Tikabvunza mhuri yekwaduri kuti yakatora mwedzi mingani iri kutamba nenyaya 1, wanaduri taita mwedzi mingani tichichovha nyaya 1, taita mingani 4 months. Eh, 4 months wachigadzirira nyaya imwe chete. Ende yambiro yandinoda kutaura nhasi, nyaya inorwadza yenyaya dzatakatasana nadzo panapa inyaya dzengozi. Panapa da kupinza matare mangani? Mairi. Ngozi 1 iri kumapeya mangani? Mairi. Tikuwirirana zvichibva musindicate yemabhinya kuti tiri kuuraya tiri 1 2 3 4 5 6 7. Tawirirana. Ndinofunga kumhuri yekwakupemba ndichakumbirawo kuti apa wakagara apa, nekuti vamwe ndichange ndiri kuvadaidza nemagurupu vachiuya ndichitaura navo, saka ndichakumbira kuti vari kumashure vatidzokei kuti ndiwane mukana wangu pakati. Ndizvoka nekuti ndichange ndiri kutaura nemhuri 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 nemhuri. Itai zvandataura, musati ngwindi. Wari hapo ese simukaya. Ndikaunza vanaduri ndiyonde amba mese munotsiba vana. Saka dzokai. Ngatidzokerei hedu aiwa ndinotaurisa. Nyangwe ari kugoma unondizwa. Handina dambudziko rezwiba. Baba venyu makaona akatsakatika mukamunonga ari musango. Wakatsakatika, kutsakatika kwakaita akatwa mapatsi ese, madziso, mazino, zvese zvakatorwa, neropa rake zvese, nezvombo zvake zvese zvakatorwa. Tikati ngadzoke kuti kuchipatara kuoneka, vakadzokera asi takaona asina zvakakwana. Tinotenda. Alright, zvinokudzwa. Imimi ndiani wenyu? Sazita wacho. Muri mwana wacho. Ndegare. Alright. Sekuru wangu ndakandine mutemo wekuzi mombe dzinovhurwa na 6 o'clock kumakuseni kuchine dowa. Zvichinzi unofana ufuma uvhura mombe. Ndakazwa tete wangu Masheki dzemai Makoto akundishedza kuti Gibson uya kuno apa gomba. Alright, tinotenda ngari baba wewe. Saka ndokumbira mhuri yekwakupemba igare pasi. Madzimai yekwakupemba simukaitora. Oh, alright, thank you. Sorry. Right.
Veve ndiani vako munhu watakagarira panapa? Sekuru wangu. Sekuru wangu ama Gibson Kupemba. Ndiri muzukuru wake. Andipa basa rese. Asi sekuru wangu akatora time. Ende mabhinya ese akamuuraya. Toti Chipupuri, Son Joseph, Makunike, Pambana wanga ukaunganira sekuru wangu. Wairi madonji. Sekuru wangu. Asi wakatadza kutaura kuti sekuru wangu wari papi. Asi vanhu vacho waitozviziva kuti shuwa takauraya sekuru wangu. Mbuya wangu Kupemba wakatsvaga ndofunga mazuva anokwana kuita 1 week. Saka chakazoti amuone wakatsauka kuita weti pagomba rapo padindapo. Pakatsauka kuita weti akaona nhunzi dzuri ndopakaona kuti murume wangu ndowarapa. Ndopakatanga kuchema. Mapurisa akauya akataiwa akazvidonedza ngekudhakwa. Saka muchiona svikiro rahumba makombe richidhakwa richimwa mhamba. Sekuru wangu wakafa wachimwa mhamba. Uye wakatanga kumwira pagwirira apo. Wakasvika paMakunike wakapiwa mhamba. Wakauya futi apo. Akapfeka safari sutu yake nefamashu yake newachi yake. Sekuru wangu akafa ane grocery rake raida kwa wazukuru. Tagana sekuru edu. Takasiwa zvikuru ende takarwadziwa. Takazongona sekuru edu waora wakazoputikira mumba umu. Sekuru wedu tikarwadziwa zvikuru takangozi nyararai. Sekuru wenyu akafa ngekudhakwa akazvidonedza ega ngekudhakwa. Tikachema zvikuru 1995 tichingochema tikazi nyararai nemutemo. Wana Beti Makone wakauya wakambotisungisa tikatambura nguva refu tikambotorwa nemutemo wakawandisa panapa. Asi ndinotenda hangu Sawira mukuru Tsoka Samkosa Njera. Saka muri pano shefu wangu mambo zvamaita shura ramaita nzvimbo yekwaKwambana dai maramba makadaro. Tsoka makabvisa dombo rekunyanza rarakaisiwa sekuru wangu. Ndakariona Tsoka ndakazwa zita renyu ndodaidziwa nasekuru wangu. Wakabuda sekuru wangu akafura pamberi pangu bhokisi rake akati Tsoka wandibasira wandibvisa dombo rekunyanza. Zvino zvinhu zvese zvaputika pangozi dzese dzakuPemba. Hapana ngozi yaripwa kupfura ina Tsoka. Tsoka ndinokutendai madzishe masabhuku wana mambo ndinokutenda yangu ndotenda Tsokawo. Tinotenda. Inini ndisekuru wangu. Ndikutenda nekuuya kwamaita nokuti takarwadziwa nguva yakareba. Mavhiri akaita sekuru akandirwadza. Saka nguva yese tangochemoti wakomana sekuru here sekuru here nokuti mavhiri asekuru anotorwadza. Kana nesuwo tingotoa vanhu vakungoramba wakangorondwa wakangotariswa. Saka tiri kuti kuuya kwamaita ndofunga mabhinya achambofira. Ndinotenda. Right. Tinotenda. Iyi yandanga ndichitaura nayo imhuri yaSakupemba. Pane here mudzimai waSakupemba kana kuti akamirira mudzimai wasekuru Kupemba aripo pamhuri iri panapa? Yeye kuno maya. Kuenzirapo. Uyambe. Mama mwenye kangaye kuno Ndakamirira mudzimai. Murume wangu akaedzwa kwenguva yakareba. Waiuya wachikanda matombo pamusoro pemba. Ndikati murume wangu usabude. Ndikatora nguva. Tikabvapo murume wangu akavhurirwa danga remombe. Mombe dzikapinda mumunda. Ndikarambidza kuti murume wangu usabude. Zvakadaro ndakati murume wangu pano pane muedzo mukuru uri kuya pano. Takambozama napo takagona. Mwari akambotiwandudza mazuva. Asi zuva izvo rakanga razosvika rekuti aende nyanga kofambira matsamba edonje.
varondi vakanga varonga tsoro yavo, vakaronga vakamutera kunyanga, vakamumwisa doro kuinyanga. Asi wakabvunza muromo wekuti wauya kodini kuno? Ima kandituma kuti enda utore matsamba edonje. Wakati tanga tiri kungofambawo hedu. Rakadaro wakauya naye wakasvika paSeobo, wakamuisa doro. Wakabvapo wakauya naye wakadzika pagwiriri, wakati ngatidzikire pano setsoro yakanga yarongwa. Murume wangu akatengerwa doro, akatengerwa mabhomba nemabhomba edoro. Hanzvadzi yangu yakava nemunhu wakamutaurira kuti unoziva kuti mukwasha wako uri pano. Akati aiwa handisi kuziva. Zikanzi enda iri momo, haisi kugona kana kugara. Adhakwisa, hanzvadzi yangu yakaona zvishuru. Wakaedza naapa akagona kuti mukwambo musasaende kumba, zvomaitai zvamuchasviki. Setsoro yakanga yarongwa hapana izvo akagona kutaura. Akangoti handiri kuenda kumba, mukadzi wangu anotambudzika nekuti handisaenda tombozviita kurara kunze. Zvakadaro akazotorwa akazokwidzwa mumota akazoperekedzwa akasvika pamakunike. Varondi vetsoka vakanga vakarongana. Ndipo tete wangu akarara usiku, hana kurara. Kati murume wangu usati asvika nguva ino uripi? Wakatambudzika, akashaya chekuita, akabata pano nepano, zvakashaya basa. Asi soko rakakwira kumba uko kuti basekuru murume wangu hana kusvika. Hanzvadzi yangu akati chokwadi, ndaona kuti anga akadhakwiswa. Zvakandirwadza, ndakashaya nechekuita. Kufa kwakaita murume wangu kwakandirwadza. Murume wangu akaputikira mumba. Mamusagariki. Asi kuti munhu wako yakanga wakada takashingirira kuti wazi muri kunhuwa haubudi bamba unogara nekuti wakanga wakatsidza. Saka ndiri kuti makaita simboti makauya negwara kunzwa kusununguka, murambe makadaro tsoka. Ndofunga muchabuda zvakawanda zvatichazwa pazuva renhasi. Aiwa, tinotenda sezvo dariro rangu riri diki, ndichakumbira mhuri yekupemba yataura, ndinokumbira kuti ibude mugiraundi imirire nechekunze mbijana, ndichifamba nezvigaro. Apa nhasi ndambotanga nekuti mhuri yacho yakafirwawo. Mukunda ari pano tete. Zvakanaka. Simukai hanzvadzi yangu, simukai. Ini ndiri mwana wacho. Tatiri vasikana vairi, vakomana vairi. Ini ndandiri wechitatu. Wekutanga ndiye mukomana mukuru, kotera musikana wakashaika, kotera inini, kotera mukomana mudoko. Tatigara tese namai wangu nevazukuru vetaigara navo panapa. Ini ndakava ndazowanikwawo hangu vandaenda. Ndiri kure kure ndakangozwa kwazi baba wako hasi kuoneka. Ndikati chini? Zvikazi hatisumboziva baba. Asi baba angu akanga akazouya konditaurira. Akati Mamonika, ndati ndikutaurire mwanangu kuti kurondwa kwendiri kuita kumba uko kwatondishaisa nana utadzira munhu. Ndinozvirimira zviro zvangu, ndichiita zvinhu zvangu. Saka ndinoziva kuti chiba. Asi nevamwe mumadhuze chaimo ndinotoziya, ndoshaziva kuti chii. Saka ndikati baba, inini muruti uya kumba handiuiba. Wana wangu wachakanyanya kutsonga. Zvikazi ndandati uya ako kumba. Kati zvina ndaba handiuiba, mungosondo ndionawo ndindori pano. Zvikazi ewo mwanangu, vandandosara hedu, ndakava ndazouyawo kuno kwacho. Ndizwe mai kuti Mamonika iwe, ona zvakazoitika. Ndakarwadziwa nekutambura kwese kwendandiri kuita. Ndichiti baba wangu waindita zvekuti kana nanhasi ino kana kurya chaiko kunotondirwadza ndikamufunga baba wangu ndichichema. Hino
mazvita henyu ana tsoka mauya makutisunungurawo kuti tizwewo kusununguka mazvita Takatome. Ndinofunga munhorondo zhinji dzatinongosangana nadzo. Pamwe pacho vamwe vanongosangana nadzo muchidimbu. Vamwe vacho vanenge vachingoti ngozi dzatinotaura idzono vanenge vasina hama dzavo. Handizvo. Nanhasi vazukuru vamwe vari kutema vana vari kungatini. Zvinhu zvinotirwadzei kwazvo. Mhuri iri pano ndichipupura yakasangana nezvinorwadza pamusoro pekurwadziwa kufa kwababa wavo. In short, zvamangonzo hama dzacho dziri kutaura ndizvo zvoshua. Munhu akarondwa akanyeperwa kunzi kwaita wanga vari makomiti members etonje, kwaita zvetonje kunyanga macheki, iwe chienda utore gurupu rako kwakubva sakupemba wangu we kuputu kuenda nyanga kusvika kuti dzva hakuna cheki iriko, akutoona mazita ekumwe ndiwo ariko. Awozve izvo ini ndanzi egurupu rako ndiwo ariko kunyanga kona ngeko vamwe kwatuitawo mwoyo murefu kuti izvo ndaona mapepa ekugurupu reuku tiri wamwe pachiregai nitakurowe wamwe ava ndisvike ndowadini ndowapa chokwadi ndizvo akaita ndara kupemba. Asi murwendo rwake rwemunzira aimwiswa mhamba idiko. Mukumwiswa kwake mhamba mangonzwawo hama dzacho dziri kupupura kuti kurondwa kwake hakuna kutanga musi uyu. Waitouya vachikanda matombo pamusoro pemba kuti abude waonodini kubata zvikashaya basa. Wanavhurira ng'ombe mumunda mabhero ngende. Mukadzi akati baba imwana musadini musabudeba. Kusvikira akasunga rwendo rwekotauririrawo mwana wake mukundo wamanzwa ari kupupura kuti mwanangu inini ndiri kurondwa asi chandakatadza munyika 6 months. Kuzosvika zuva rakasvika chokwadi vatambi webhora wakafarira wakamuzambaza akakandwa mugomba uku. Buwa rino rinozviziva amwe magamba acho wanyakuchengeta nekuiga wari pano ndinonyamba ere magamba Ndokatotanga. Right. Asi chinhu chinongorwadzawo ndechekuti regai nditaure nhau inodai kuparwa kwengozi nekuripwa kwengozi. Shuwiro yangu nerudo rwangu rwaiti Mwari vari kudenga nemidzimu yepasi dai yabatsira. Inofanira kuva subject inodzidziswa kubva kuwana wechikora rutanga kupinda preschool adzidziswa kuti kuuraya munhu kwakaipa. That's point number 1. Mashoko angu angatadze kutambirika kana kusawa nehure mupasi pezuva. Asi chinhu chinongoitika ndechekuti kana ngozi yaparwa hakuna vari pasi pezuva asingaafektwi nayo uye asingaremerwi nayo. 1. Kana paparwa ngozi tichatarisira kuti tichawana vana vanotanga kurwara nepfungwa, madzenga, mabenzi. Hurumende yedu icharemerwa nekotenga mushonga kubva kunze kwenyika uko wemabenzi, madhiragi anodhaka aya. Hurumende yakutotanga kupinda losi. Mabenzi yavo mudzinza achaita 2, 3, 4, 5 caused by ngozi. Iyo yacho ngozi yacho ichakonzera futi dzimwe ngozi mukati memusha. Ndichabata nhorondo iyi ndichitaura vana duri ndichizovasimudza vachipupura ngozi ichitaura kuti yakakonzera matsaona mangani, maaccidents mangani akafiwa, ekuti hurumende yosangana futi nelosi rekuti vanhu vaita accident yomanya kutsvaga mishonga, mabhaniji, ropa, chinechi kubatsira vanhu veaccident but caused by ngozi. Saka ndiri kuzama kutaura kuti chinhu chinonzi ngozi chinoaffecta everyone. Nesi achapinda on duty busy naika nesi arobhadharwa nehurumende ndizvoka. Ende papatient yega pane certain amount iwe unoti uchibhadharawo half, government ichibhadharawo futi half pamari dzese dzatinobhadhara kuzvipatara.
Saka ndikuzama kutaura kuti chinhu chinonzi ngozi chakashata, chinotoafekta, chiri kutoremerawo futi nyika. Saka ndiri kuchidzidzisa nhasi kuti varume vachanzwa nekuona chinhu ichi ngariwe subject ridzidziswa even kuzvikoro kana kupi kuti ngatisiyane nekuuraya because kunokonzeresa. Vana havarorwi mumusha. Amitiswa mwana uya ndikatarisa dzinza rekwaduri nhasi ndikarisimudza ndoribvunza kuti vana vasina kuroorwa vangani vakaafektwa nengozi iyi, vakaibata kumapostori vakarambwa mudzimba nokuda kwechinhu ichi. Muchaona ndogona kuwana 25 wana vakadzoka. 25 wana wadzoka havaregeri kutakura mimba, havaregeri kusununguka. Tinenge taane vana vamuvillage vasisina uriritiri hwakadini hwakakwana. Wamutono futi uri kuturwa kuhurumende. Mwana ngaende kuchikoro. Bimu yabhadhara ere. Zvazoti kudai. Chikamu futi chatine tupakura tichinoisa futi mumaoko echi ehurumende. Ziso rayo riripo futi. Saka ndikuzama kutaura kuti chinhu chinonzi kuuraya vanhu vadikani ngatisiyane netsika iyoyo. Vanonzwa ngavanzwe, vanoshora ngavashora. Ene ndiri kuzvitaura ndakamira panapa kuti hapana kupfuma kunobuda kubva paropa remunhu ba. Vanhu vese panapa isusu group rakuri panhasi rare chingani? Vataurei vanhu vekwakupemba. Vanhu vauya panapa group rare chingani? Rare chi7. Pa7 vanhu vauya panapa. Pane here dzinza ramuri kutaurawo kuti aiwa iri rakatsarukana iri? Hapana. Hatina upfumi unoshamisa watinoona isu panapa. Makaurayira munhu $20. Wakaurayira munhu teku masupa Z skad. Upenyu wako wese wakubereka wawana zvimadzenga zvimazimukene zvinyi wakunda warorwi warunda vachibalira paumba uda kuendesa kuchikoro school fees yako haiperi yepaumba pane ngozi. Wana wanenge vari kundoenda mabhara anondoenda kutakura uya ikuturawo. Mabhara achienda chiloda chiya chikutura. Ndiri kuzama kutaura uyipi wengozi. Ngozi inoita zvese zvese. Inogona kuti ndine pane edzi chete. Muchipera kuti aya mabasa engozi aya. Haina mabreak. Chakaipa inokuti chakanaka. Iyo pachezvayo futi. Inenge yane basa rekurara vakadzi venyu nevana. Painotiwo ndakuda mukadzi inenge yakuwarara sterek. Ndiri kunyepa here mhuri yekwaduri. Aiwa musondidaira. Ndiri kunyepa here dambudziko rekurarwa musha. Aiwa. Rangaramo. 2. Manzwa mhuri iri panapa kuti takasangana nematambudziko mahombe. Wamwe waiti warwarirwa waiuya wari kuripa panapa waiuya wairi pane wana. Pano. Bagara 2 minutes. Bauya futi basungisa. Wanhu vari pano. Apa ndiye baba wake ndiye akauraya baba wake pano. Pedze mhuri bva yatorwa yatanga kuvharirwa futi. Pamusoro pekufirwa. Wamwe ndivanounza mombe zisina kukiriwa. Yotiza yadzokera mwana uda kuteera zvikanzi makatibira ng'ombe ndakuti nini pakapara baba wangu ndandisiripo ba. Saka ndinogutsikana senyi pakapara baba wangu. Zvakaoma uziva jaha baba wako. Matambudziko anosangana nemhuri dziri panapa. Toti vana vacho vari kutongorondwa futi panyama. Chinhu chinondirwadza ndichachitaura pamberi pebuwa. Ndichipinda mukati menzvimbo yeHonde Valley. Musha wandakabatsira handichazivi kuti ndepani kumberi uko. Yei. Aiwa sei vakadaro. Gote. Ndidi izvozvo. Right. Ndiri pakubatsira pamusha wandakapinda. Musha wakangoreve kwani? Machiri. Ndopana atanga kusangana nenhau pana Chirinda. Aiwa.
Ngozi machirinda aiwa uvura wa maovorosi mapeya nemapeya unongokumura ipfeka iwi kumura ipfeka iwi. Takasangana nenhawi. Tasangana nenhawi. Takasangana nedare. Dare ramanzwa mwana uyo achipupura. Mhepo dziripo pasi pezuva. Ndisati ndaziva kuti kuna vanhu vekwaKupemba. Pamwe ivo pamwe kuda vaindizivawo through mafoni. Indanisati. Asi mwana uyo ndiye akatanga kuroteswa achiona ini. Achiona bhokisi rasekuru. Mwana uyu mudzinza ndiye aimboedzawo kusimudzira musoro panhau yemagonero aitishaya kuita kuti zvinhu zvasekuru zvifambe. Ndobva aroyiwawo mwana uyu. Anga akabatwa musana uyu. Ndakuzvitaura chokwadi nhasi. Asi chinhu chandakakwanisa kuita patakapinda mukati menzvimbo ino nemidzimu chayakakwanisa kuita, murume uyu akabatsirwa pachena. Shokwadi. Akaita zvakanaka. Shokwadi. Nenyasha ipapo ndongoti Mwari vari kudenga. Vati kombore nemidzimu yepasi. Shokwadi. Anga ane dambudziko hombe mukomana uyu. Nokuda kwedare rasekuru. Shokwadi. Asi patakabata dare iroro tikamubatsira kuti asunungurwe, hope dzikauya kuchiti aiwa waiti hakuwasunungura mwana wangu, asi ndakuchiti chokwadi chibude pachena. Shokwadi. Karako basi. Kumaita basa zawira. Ewa. Chinhu chinorwadza chandinopupura pano. Ndine chiziviso chemunhu arasawo foni, hanzi kurasa here kana kuti kubirwa. Tine urombo hwekuti kana maiona foni mukasataura tikazoita zvinoita kuti foni iterwe iyo. Foni inozoti munotipa basa risina basa. Ende tikatatoiteera tikazokubata wanayo usina kutaura. Tikanga takudawo hedu 5000 usazoti takashata. Noti open check. Saka udzanai nekutaurirana. Kana paina anhonga foni ngatipewo. Kana musuru daba aiwa tipei basa. Mana magogoro kumusabogoko. Munayo. Chiva mandipa kuno chop ndichutozva kutoda. Ani kuti imbwa ndingotuma hapa ndingononokipa. Ndatomboipangidza umwe kwaze kubate makada. Arasa foni wacho ndiani? Arumbo chakwa. Alright. Ndamboka isa mpanudzi. Ndi mara za foni? Mwana uji arasa foni. Munoizwa foni yake? Yakaita sei? Arasa Vivo. Vivo? Foni kanoka Vivo. Oh. Kerudzi. Itachi. Itachi. Oh. Kana mutara zvokuti itachi hayo atisiwirana. Sandawana isiso. Kana pana waonawo Vivo munotipa tangodaidzira. Isinei. Ndadimbura nhorondo yangu. Ndanga ndiri panhau yekutambudzika kwemukomana. Dare ramudhara Kupemba rakambofamba. Murume uyu airwa zveshuwa. Rafamba. Chinonakidza first thing yekubudisa secret yedare ramudhara Kupemba. Harina kushoperwa kana kuprofita, asi wani wemabhinya ndiye akabudisa ega umbo atabudzwa nasekuru Kupemba. Akasiya anyora tsamba vazvisungirira. Ndinonyepa here. Aiwa musundaira. Kabuzi kafoni. Katuna musutu. Amekuda sei mumo. Rudzi foni yacho. Kambuzi kafoni. Rudzi. Ndozo rudziwa. Inokia here. Ichinyi.
Ha? Mazita arimo munaziwa? Mune line eka kuti hamuna? Hanzi mune line telefoni yako. Hanzi tipo namba zako. Telefoni namba telefoni. Wakuti shandisa mani. Check. Haina line ba? Hamuna line mai. Ndiani wewe? Imwe mbuya mkada kufunira sizo. Handitala chokwadi. Yana KG tero. Rudzi phone yake. Aitero. Alright. Aiwa, imewadoneza zvinhu zvawachimonyararai muchati azotaura tapedza nhorondo yako. Right. Ndakanda kutaura panhorondo yekutambudzika kwemurume uyu nenhau yasekuru. Panhorondo yasekuru iyi kunyangwe mhuri yepanapa yachaitotambudzwawo nekuda kwedare racho. Ndizvo. Kuzosvika sekuru wakataura dare. Vaitanga kurotesa vachiudza vana ava kuhope nhau yamanzwa yedombo remunyanza. Chokwadi pakanoshereketwa. Pakaendwa nedombo remunyanza rakanga rakabikwa nemishonga rikanoiswa kumusoro kweguwa rasekuru kuPemba. Munongoziva kuti dombo remunyanza rinongoramba riri mumvura. Saka zvinhu zvinongoramba zvakadini? Pandakarapa mukomana ini ndichirapa mukomana. Ndichidzima magesi anga ari uku. Uko kuchisimuka minamato todaro pachikuru. Kuchisimuka hondo dzacho dzakusimuka. Zvakatanga kududza pachena kuti aiwa kune dombo ririko kuguwa rakaiswako risirireko. Nofunga verudzi nemhuri vakazotekaira vakaenda kuguwa vakasvika vakazvionera zvawakaona shuwa nemushonga wananda wapa kuti wanoita zvawakaita havana kusha wanyingoti tekedu hapana kuita 2 days tingatikati 2 dzakawanda 1 day wachingobvisa dombo iroro ngindi kumabvira mutambo wakabva watanga kusvikira nanhasi aiwa tisi kuzorora. Matambudziko tiri kusangana nawo nemabhinya manje. Mabhinya matotsi stereki. Mabhinya anohwanda nekumapurisa. Kumapurisa ndiko kuri kuhwanda nemabhinya. Kuri kukonzera futi kuti mabhinya arambe ari kuita miswe mudenga. Chabuda chutaurwa nemudzimu. Haachazoti mudzimu wero utaura pambanya mapurisa kuti ndanzi ndakati nini. Kuti achazivawo kuti munhu arikutaura akabudirwa kwanzi kwete haasi kubudirwa ba. Sungai munhu basi. Kwakwerere uri kusungwa iwe. Akomana. Hatisi vanhu vatema here isu. Tawarungwe. Hatizivi zvatinoita here. Hatizivi here kuti kune midzimu. Hatizivi here kuti kune zvikwambo. Inga tinozviziva hani. Tiri kusangana nazvo. Tumwe tunyaya tunenge twakundogadzirwa mukati medu tineta kundogadzirirana tunyaya afuta tunyaya. Munoona kuti mhuri yepano yatonzi ndo wakaunza pfuma pano. Hawana kuunza ine kirienzi nekadhi wega. Yatiza ng'ombe yadzoka kuchada kutera zvikanzi makatotora mombe yapa bangu ndoda kusungisa. Tiri kuende. Ndiwo abva wega kumba kwako wauya pano. Kuratotera mombe yapa atonzi kutokusunga shuwa iwewe. Notenga sina ukiriwa. Kopa wakauraya baba wangu wakanga wamukiria kupi? Wakanga wapiwa nani? Saka munoona kuti ushungu wakadai unokonzerawo kuti vana ava varombewo futi. Vachikanda mabhazuka kune mabhinya acho futi. Zvichinokonzerwa kudeuka futi kwechii? Kwewanhu ikoko. Saka dzimwe nyaya ngadzibude pachena. Ende uyezve ndinotoshuwa kuti vanhu vecounseling ngavasagare kumahofisi ba. Vanhu vane madepartment ecounseling ngavafambe mumavillage wasangane nenjambu dzakafanana nedzidzi. Ndo mabasa avo chaivo ekukansera wakatadza newakatadzirwa. Woyananisa madzinza nemarudzi kuti nyika itonhore. Haleluya.
nekuti ini ndakafirwa ndorwadziwa sei. Dai ambori iwewe wacho uri kusunga una baba akaurayiwa akaitwa so unonzwa sei? Kana iwewe wacho uri kusunga urayiwawo. Ndo peni inongonzwikwawo kune vana. Vana vakakura dzanherera, avachinawo muriritiri, avana kuenda kuchikoro, caused by wamwana. Side iro ratimbori tarisoba kuti vanhu ava varwadziwawo sei. Saka ndaingochemera kuti dai panga paitwa an organization inokwanisa kubatsira nekuonawo vanhu vakafanana nevakadini ava. Dzanherera dzinotodawo special care and help. Wamwana wasi kuenda kuzvikoro nekuti anenge asina mutariri. 2 munhu akadai vana vacho vanenge vakutotya futi. Izvozvi muenvironment muno havana kutosununguka nanhasi kuti asvipirwa ari kunze ndichaitwa zvakaitwa pabongo. Aendewo kuchikoro chine distance anenge ari kungotya kuti ndichaurayiwa zvakaitwa ani sekuru wangu. Saka nhau yandinopupura nhasi inoda ongororo yakasimba, yoda batsiridzo yakasimba. Kwete kubvawo kwandiri ndegaba. Nyangwe nekuhurumende wacho ngaitobatsirewo painogonawo napo. Kuti vanhu vangu vari vakasunungukawo munyika yavo yenyika yedu yeZimbabwe iyi. Nokuda kwehondo dzakadai so idzi. Kana dai ndiniwo ndikaurayirwa babongo airondwa neusiku neusiku, inini wacho ndichirondwa futi, ndiitaurirwa futi mukufamba mukumwa mukudini unzi hamusati bada kutotuuraya futi. Zviri kutaurika direct zvinhu izvi hazvisosviswa. Inenge yamhuri yakurarama paunhapwa, vanhu vanenge vari mujeri asi vari munyika yakasununguka. Tarisai musha kuparara, kushaya muriti, imba yakatopfurirwa manje manje. Vanhu vari kutoripa ndo vakatopfuririsa umba iyi kuti tinge tipane umba panapa. Ndiri kunyapare muriti panapa. Zvichida kuti kuparara kwemusha beyond. Zvakakonzerwa neumwe munhu. Munhu iye akanoti kweye padiki vadairwa stereki dzefunde. Heunde volume 2 subsection 8 9 15 of 2 8 9 20 20. But hamusi kumbotariswa kuti kuna mwana wakatadzirwa vanenge ava vasina kutoenda kuchikoro magrade 7 mazero over 0 caused by iwo futi. Mwari pindirai, mondoro dzepasi pindirai. Kana paine vamwe vese vane dzingozi, garai makazviziva kuti makapara mhaka, ripai zvinhu zvenyu. Musashupe madzisabhuku. Kuripa kwengozi kunokosta. Sabhuku arara pano, sabhuku akatanga urara musango kubva musi wanyikwa doro kusvikira ribve 7 plus 7 14 21 days sabhuku ari musango. Mambo aripo 7 plus 7 ari musango. Pati zvinhu zvakaitwa newe wega uri mukati mesango. Katikurudzirei vana vedu vari kupara ngozi. Hakuna basa rinobhowa kurapa panyika sengozi. Rinorwadza, maexpenses apinda, mafuero chaiyo yatsva. Ipapa hondo yandakarwa nemidzimu iri panapa. Pamwe pacho panyika hazvionekwi. Midzimu iri panapa yededzera kuti isusu tinodawo munhu nekuti ini ndakaurayiwawo ndiri munhu. Ende patombori nevamwe vanhu vakaripwa panapa vakatogarira nyaya idzodzo vatori pano. So ndandine hondo hombe yandandichirwa ipapa kuti ko wakamboripa wari panapa wachati chii? Handiti ko wari kuripa nhasi vachati chii? Zvinhu zvese izvi, tambo dzese dzakatakurwa nachiremba kudai so. Kukanzera waripo, wari kuuya, waripo wacho kuti wazvitambire, wachafunge ipo, wachaonawo izvi zvakareruka kudai. Ndiri panguva yakaoma. Umwe munhu agoni kuzviona kurwadza kwazvo nekukosha kwazvo, asi ndiri kupupura ndoziva kurwadza kwazvo. Kuti wanaduri waswatuke, ndakaita 3 days ndiri mudzinza rekwaduri ndichiwabatanidza wasina kubatana zvachose. Ndichibva ndichienda kuna Namunanganwa, ndichibva omwe wacho ndiwana watinawo pana wana Chirinda futi ndichiwabatanidza. Zvese izvo hazvina anozviona, asi baba wari kudenga panongopa korona. Anzwa akopa rekudzidzisa mwana wake akopa. Ihondo dzandiri kusangana nadzo
Ndichitaura nemudzimu wasekuru kupemba. Wakanesa panhau yemunhu. Ukatisavira kwandiri kuenda kuwana wangu, kutombori nevamwe vanhu variko. Wanozozvitambira sei? Ndikagara nawo pasi kutanga unyatsa kukanzela kuti onai sekuru kupemba. Wana nhingo akambokupai mwana. Zvikanzi shuwa. Wakauya wakazokutorerai. Amen. Wana nhingo akakupai mwana. Wakauya wakazokudini futi? Wakakutorerai. Saka anoramba ari kunyengedzwa ndiani sekuru? Ndimi. Zviri nani kuti muchaje pfuma inoenderana nemukadzi. Topa henyu wazukuru wenyu. Kana mudabva mapa muroro yenyu bva atororwa. Wanhu wobva waita mimba, bva wabereka mwana anonzi sekuru kupemba. Zviri kumhuri yenyu, zviri nani, hamuna losi yamunoita. Nanhasi sekuru kupemba kuchigamuchira kwoka. Akambozvifunga akati shamwari chiti ndombonzi chibhakera. Nonyarara iwe. Ndidini, ndinadini. Kusvikira ayo aba. Ndasvika pano. Saka ndikuzama kutaura kutika mabasa engozi anorwadza wadikani. Arwadza haasi nyore. Hurumende ine painotaurawo kuti mutemo wengozi tinoripa mombe 7 kana kuti 10. Wondo dzandiri kusanganawo nadzo manje. Kunobva kwati mudzimu wacho unenge wakaomawo musoro zvekuti heki. Uchibva wati kana musingadi ngawapere. Bwati pamwe pamhuri unenge uri kuenda yacho. Yakaomawo futi musoro zvekuti heki ichibva yati kana wasingadi ngawapere. Apa ine ndiri chiremba anofanira kushanda ari pamutemo udaiso. Ndidzo hondo dzandiri ndichisanganidzwa nadzo idzodzi. Ndenge ndichikangwa uku, ndichikangwa kufront, ndichikangwa kuback. Mundara upemba. Ndakachemedzana naye kubva kure mundara wangu. Ndichimudzora mundara, ndakamudzora mundara. Mombe dzakatanga kuchajwa dzaida mundara kupemba nekushungurudzwa kwakaitwa unaduri akanga kuchadza mombe ngani mundara. Kutanga nekutanga makachajwa ngani? Mirai, wanaduri. Wanaduri mombe dzamakatanga kuchajwa 25. Aiwa. Aitanga kutema dare rake makachajwa mombe ngani? Samuri kutaura dzakanga tazotochema chema. Mombe dzamakatanga kuchajwa dzakachajwa namudhara. Ndichizochema kudzika. Dzadziri ngani? 30 something. 45. Mombe ari pano. Pa 45 ndikachema kudzika. Nekuda kwehondo yekufa. Kuzosvika panhamba yatakagumira. Apa inini ndinenge ndichichupa nawo newafiyawo. Pamwe pacho achitondiwirawo kuhope kuti asi iwe uri kuona zviri kuita ere kuti wandidzikisira kudaro. Iwe ndiri kuedza kuti zvinhu zvitambirike, zviripike. Chatiri kuchema chacho kuti mweya wake udini kuzorore. Makaita zvamakaita, makaitei. Mabhizinesi acho munawo. Tumasitoro tupi, makatenga mabhazi akaora. Zvinezvi tarisai. Munhukadzi 1, imba yake yaparara. 2, ane mazuva mangani asiri kumba kwakeba. Murume ari kwake iye ari kwake. Ane mazuva mangani. Taura wanaduri maamangani. Yamwedzi mingani? 4 months. Hatichazivi kuti murume wacho akamirira here, atori nomwe mukadzi here, hazvichina mhinduro. Saka ini ndinowanza kuchema ndichitozvitaura kunyika kuti ngapaitewo dhona neorganization inoona nhau dzevanhu ava inotibatsirawo kuti tikanga tasangana nenyaya dzakadai idzi inopindirawo. Zvingava zvekufambisawo mafuta kana chitobatsiridzwa kuti zvinhu zvikasike kufamba. Tideredze kuputsika kwedzimba dzevanhukadzi ava. Imba iya yaputsika. Pane kuparadzana kwababa namai. Hurumende iri kuremerwa futi kufundisa futi tuwana tudiki tuya. Pari zvakakonzerwa nengozi.
Arume iwe neni tine basa ngatise musoro panyaya yengozi apa. Ngatise maziso tese ipapo. Kana wasina unzwa amenu. Ko. Nina kumbazo ndapedza. Asi kurudziro yangu ndiri kuti ngazvidzidziswe kutanga kubva kuchikoro. Kutoita subject rekudzidzisa kuti teacher ari kubuda kucollege ngaziwe uipi hwengozi adzise vana kuti ngozi yakashata so ine makosi akadai zvatinoona mufirimu nemukumbu zviya ngezvekufirimu munhu haurawi. Wana vedu vari kuurayira vanhu mutoriro, wana vedu vari kuurayira vanhu zedhu kusvikira ari pamasitoro pamakunika. Nhasi nekabasa mudhara manheru nekabasa mudhara kekozambaza munhu. Kune hondo yange runetsa kuyana Sadhoki. Nanhasi runetsa Sadhoki akadzuriswa ari mwana wechikoro apa. Zvakaona munhu wese akasungirirwa. Pano pari kutsvaka vanhu vese everyday vakaona mwana ipapo. Wamwe wari kupupura chokwadi wataura chokwadi chekuti takaita so tikaita so pavanopenga. Izvo. Amen. Wakulipa ngawalipe hawo. Asi tiri muhondo nematara akafanana neiyaya. Hasi mudhara kupemba kaega muonde vali. Hasi kupemba rubata pa vanhu vanenge kupemba rubata misha mingani rubatwa na kupemba onde vali mingani. Aiwa ngatitaure mushi. Yandakaona nayo pana pamingani. Takauya nemitatu. Wani wakazosarawo mashure uchirumbokekereza ngauraye stereki sekuri kupemba. 1 paiti duri, 2 Murangano, 3 Chirinda. Ndizvoka misha iyi iri munyaya 1. Mukatarisa umvana uri kwaduri, umvana uri kwa Chirinda uku apa makarorerana futi kunyangara kwazvo kuti mukunda aibva uko aienda uku chauda kwatezora chingoenda uku chauda kumupasha chingoenda metse makandororerana futi nawo ndiye paubhinya metse futi. Zvakangooma tichayambuka hedu asi tichambopera. Asi chinongopedza nyaya dzese wadikani kubuda pachena. Tabuda pachena togadzisa zvinhu zvedu pachena. Wazhinji wenyu mainamata postori ya mutumwa Noah mazuano yakutungamirwa na mutumwa Minirod. Naika kutanga mutumwa Noah achipo dzinza rekwana duri maibatwa kunzi mune ngozi muchiramba muchinyepera kuita kwire dzike machipisi kuramba kudzoka. Mutumwa Minirod wakakubatai futi endai munogadzirisa patuzobvuma zvinezvi. Asi mune makuwa akawanda ari kuma more than 60-70 akakonzereswa nengozi idzi muchingoti mwana aenda kudenga, Elia waenda kudenga, mwana waenda kudenga. Musadaro. Chandiri kuyambira kune munhu wese aronditeerera nyangwe arundiona paTV. Nyaya yengozi haiperi nechinamatoba. Dai mweya mutsvene wakanga uine zano. Dai wakatitaurira kuti tikanyengetera sterilize nekutanganda ngozi yabva yapera done. Hatina solution kumweya mutsvene pachinhu chinonzi ngozi. Ndosaka muchinzwa wekuchechi wachiti endai kunyika moripe. Kana paine chechi yane solution panyaya yengozi ngaiuye pachena ibuda pachena. Right. Atisati tawana solution. Ndizoka. Ndizo here. Saka mushonga yengozi kuita sei? Kwete kunamata. Totsanya stereki. Ndikataura nawo yekutsanya kwakaita madzinza aya nemarudzi aya. Ndikataura makomo akakwirwa warume. Amwe anoera amwe anotaura. Ndikataura mativi akagarwa nemuridzi. Vanhu vachigara nevana kumativi akasiyana siyana. Vamwe vana vakaruza.
Wamwe mimba tikawerenga wane ma 9-10 vana vari pasi. Nenyaya iyi. Ani ndizvo. Asi mishonga yakuita sei? Kunyanya wana maiyo mimi ndimi munodefenda wana baba futi. Murume wangu hadaro. Ko patinoswera munenge munesu here. Musadefenda zvamusingazivi. Misha mizhinji irikutadza kubatana because of wana mai. Apa futi chinonetsa chacho mukatorambwa rimwe gumbo rinenge rakatonanga kune imba yakwa John, rimwe riri kubuda kwa Sipiwe. Muirambwa uku makutopinda kune imwe imba. Uku masiya maporonga uku. Mwari ngakupewo mweya mutsvene. Midzimu yenyika ngaikusunungure mutore mwoyo wewanhu chaiwo. Dambudziko nderekuti makarasa chiwanhu chenyu. Takanoda Jehovha tikatora tsika dzechirungu dzotakoyakoisa matiri. Tikaona sekunge ndora agwara. Masekuru agara akati munhu aurawi. Handizvoba. Ezvinezvi mukati aiwa new curriculum business rese rinoda ropa remunhu. Dimbura chigunwe, dimbura nzora totora chiropa. Ha! Tora maturusi. Maturusi. Machindi angu machi. Ndarwadziwa kuno kubahondi. Vana mai vanga vachipopota stereki panapa. Vane nyaya yavanditaurira kuti chiremba itaure pamhepo. Ana maiyo kana muchikwadzana zvimwe. Nyaya yekutora maturusi muda kuti tibatane nei? Ndikunyepera vana maiyo. Hanzi tamba ine zvimwe asi wataura nhasi, wataura chokwadi. Ndinototaurawo paTV pacho kuti vanhu ngavatamba nezvimwe kundoti munhu afa achekwa maturusi. Kuda kudai achekwa maturusi. Kuda kudai haana maturusi. Aiwa. Nyaya iri kufadza ere vana maiyo? Aiwa dai rise yamusudaira. Makakumbuka nayo? Wakakumbuka simudzai maoko shwa shwa tiase kuona. Wakambera tarisa zvicheko zvaana mai munondizwa ini. Tarisa ikwese. Saka hondo yakadai ika yakuda kuti tikunde tiri tese. Handiri ndizvo? Wana baba murundo zvinzwoka. Iye mi panapa ndimi wamwe wacho. Panapa pachai 10 wachafurwa kuita ubhinya panapa. Kana 5 mabhinya panapa. Garai maramba. Tuwirirana. Musabvuma kushandiswa. Ezvinezvi muri yese maboni nawana duri nemunhu uyu. Akashandiswa kana kuti vanhu ava. Umwe akatorerwa bhara mukunda duri, umwe mheno akaita senyi, umwe anzwa aona akanzwa hana kutaura ba ndiwani duri nhasi tapa simze taura chinzinyeo. Sorry sekuru, ndarwadziwa maningi. Nyaya mutora sekuru yakakosha maningi. Vanhu vakatanga vachatora ropa kuzvikunwe nechichi. Izvo vakutora maturusi kugosha kuita brai. Kukwira kwezvinhu kwa idiko. Tinokumbira sekuru kuti kwamunoshanda kubasa kwenyu nevamunoona wadzimu wanokutungamirira ameno mashandire munoita sekuru. Vharei zvinhu izvi. Tichapera zvese zvichaenda izvi. Sinopera, tibatsirei. Idiko. Kugocha ere. Ya. Nawe nemukomana uyu. Ndakasangana naye kuno kuHonde Valley. Ndarapa nyika dzese. Asi ndasangana navanhu vakaya munhu ndakaona Honde Valley. Kubvira takadya diko. Asagoro takadya. Handisi kunyepa. Zvikandikurirawo ini ndikati ndaitawo mutete. Ndikazobvunzawo ndakabvura kubvunza ndikati zvino zvazviri runaka here? Kwavi hazvitaurikiba.
mukaona vanhu vatusvika paugocha munhu tapedza zvese zvepamunhu pachine chimwe chasara. Aiwa. Munhu ukaona apindwa nemweya weubhinya asina mweya wemunhu weunhu ba chachipuka chatine tinacho mumusha chipuka muvillage ende mwoyo wake hauna basa neumwe munhu kana dai kupera kwenyu kana kuita sei icho chinenge chiri chidzere. Ndosaka muchiona wachita nharo fanika muswe wembudzi. Isu tatufa tutora nemunhu terisina munhu bapapa. Alright zvisinei. Munguva diki ndidzo hondo dzatusangana nadzo idzodzo. Handiti ndizvo? Nditori nevamwe wandirunzwa wari uchemo wari panapa wari kutochemawo hama dzavo dzimwe dzakadzvita kumapostori uko. Aya. Mwari ngawatiitire nyasha. Wana baba wachemawo kwaiwa tiri kupera wana mhai tichapera. Muchasara mhenu. Wachasara kugomba musokonyo. Saka tiri kukumbirisawo zvikuru kunyanya imwe nhau yandinoda kusiya ndataura futi pamberi penyika, nyaya yemutoriro. Tumamhamba utu tusina piwo box ba mitoriro yatakubhema iyi, tumhamba tusina mazito, guka, dombo, zvinyi. Varume hama dzangu zvinhu izvi hazvisi kugadzirirwa kuwaka upenyu hwenyu neutano hwewana weZimbabwe. Hazvisi kugadzirirwa kuwaka utano hwemunhu anozova munhurume anonzi futi munhu akati gwi. Baba wakamwa guka wakamwa mutoriro. Yambodza. Useless. Ndiri kunyepa here wana mhaiyo. Aiwa dairisai. Ndiri kunyepa here. Panenge pasina munhu. 5 years uchimwa Z unenge wadhakwa. Gearbox rafa. Ukazosanganisa kuti Z guka mutoriro mpanje wes 2 years chatara maya jiri mwana mdiki. Ndinozvitaura pachena, wanhu vari kumwa guka nemambanje ndiwo vari kushandiswa kuuraya munhu nekuti brain dzako idzi dzinenge dzaabnormal. Unoona kunge chisingaiti munhu weguka anoswera akatarisa zuva iri naro kubva papa kusvika iri do akamira sto akamisa kamuromo nge kamuswi. Kuchamudzidzisa kuita sei umwe akada kuita nhetemwa ndiye umwe akada kundoseka ega munondosangana naye kundoseka ega. Hurumende yakuremerwa futi kukupa mapiritsi waenda kurihabhu. Saka mabasa ese akaipa tiri kudzokera kunoremedza hurumende yedu, topedza futi toitukirira kuti haisi kutiitira zvakanaka ba. Dzidziso ngadzibve kumba kwedu mumavhileji medu zvese. Ndichambotondera rimwe gore ndakamboita sabhuku of village 2 Nyamahomba 2A ende ndine vamwe vanhu vari panapa vanondipupurira. 1 sabhuku akaita operation yevanasikana vakanga vakufamba zvisirizo nevafana vadiki vakanga vakudhakwa. Ndakaunganidza bhuku rese tikawirana nevabereki tikatomusana nevafana. Ndikutaura chokwadi ndini ndakatungamira bhuku ndikazviita. Ndikati mutemo uri kutaura kuti vana vadiki mutsavanireba mutsaite senyimba. Ngatimbobate guku rahundi munhu mubereki wegogo mwana wako panapa. Takatushapura shuwa paenini pamusangano. Mhepo yakapfuura. Tiri kuzama kuti tidzidzise nekuumba mwana akanaka asingazotipi dambudziko mangwana. Ende hard training inobudisa good soldier. Kodzero dzangu wakuvhuya vanhu manji wakuya vanhu dzati kodzero. Wena wati urora nawakadzi newakadzi kwazi ngotani ngaitwe confirmed mheni kuti mune munhu wabara mwana rudzii. Zvinofambirana nemabasa api aya, zvinofambirana neubhinya, ngatisiyanei nazvo. Tiri vanhu vatema ngatichengetedze tsika dzedu neunhu hwedu. Uri kungomwa chimhamba wosumbozi haisi 7 days bebi kana mheyo hanzi guka makafero. Guka chii chinonzi guka? Chamogadzirwa nechiri kubvepi? Zvimwe zvinhu ramba iwo.
25 mabhurukwa kweya kana kuti wasuspekta utadzikana kuti kwaunzi bhinya zvinongokodzera. Mukatarisa kategori yevanhu vakanopinda paubhinya, mukawatarisa munhu anoitwa bhinya pamasitoro, 1 munhu iye abvi pamashopu, 2 munhu iye anenge asina chekuita everyday, anenge otenderera nepamasitoro kukwira nekudzika aitumwa kochera mvura nemabhara kutakura minapukeni wakadze pamasitoro, magero epamasitoro, akawana dhora patenga guka. Muzoenda kopara ngozi ende urinzi kushandiswa because unoda zvemahara unge honye. Tarisai wese wari kunominetwa wakapinda pakategori yemabhinya, nyange wakasomboripa, nyange wakadini, tarisai hunhu hwawaiita nevanhu vanenge vanonzi wakashandiswa wacho, chizomuone kuti aswere pamasitoro. Chauri kuita pamasitoro, hauna storo, hauna building, hauna, uri kutsvageiko ipapo? Termina msoro na maturusi ndio termina shuwa nechokwadi chekuti ngatinyararei. Baba ane mwana ari kuenda form 4 rumukira kuti ndipe mutsvairo nitsvaire bhawa rako. Ndite ukati ndapedza kutsvaira bhawa rako bwandipa teku nepureti yesadza, hauna hembe dzakuda kugezwa ere keshiya, ndogeze hembe dzako bwandipa pureti yesadza. Imimi masabhu kudzingirira vanhu vakadaro pamasitoro ndiwo achazoita mabhinya iwawo. Mutongeze sabhu kuti uri kuita nezvei pamasitoro, kama nditori mebhanana kumba uku. Alright. Apo ndapfuura pachinguva chidiki ndauda kusangana nedare rekuti ndichabatana nasekretary anga ari pano, ndombotaura naye. Ndikanga ndataura naye ndoziva pachimiro chatati tichazofamba kubva ipapo tozonosvika kumatanga, tozonosvika kune tunhu twedu, pfuma yedu yatabvisa kuti zvinhu zvimire zvakanaka, ndizvoka. Ini nditofara fanini kana paineyo kwana duri wakanga wakaripwa ngozika, nditoda kuti nhasi vanofanira kupupura kuti ini ndakaripwa, ndinobva ndasiya ndagurunura nhasi ende bva ndatobhecha pamunhu iye kuti munhu iye anotofanira kutororwa chete, ende anotororwa chete. Wamwese wangatadza asiya anororwa. Eka agokubasa kwanguko izvo ndozvigonawo, chipo icho chiripo icho. Handizve waripo ere wanga waripirwa naduri? Wana wakunda wakaripirwa panyaya waripo ere? Ha? Alright. Ndine vamwe vanda ndichida kuuya navo, ndangati dzinza rekwani ndiwana Chirinda vakatombonza wakunda panapa, ndizvoka? Naduri matsotsi hapana ere mbuya duri angati kana zvarema wangu mwana ningoendesa chandiri kuda kuti musha upire rufu rumire. Kana ngodzi dzichinetsa ngatirege kupopota, ngatirege rekupopota. Ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko, ariko, ichokwadi Mwari ariko. Kana dzinza ritirema, kana dzinza ritirema, ngatirege ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi ariko, ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko, ichokwadi Mwari ariko.
ichokwadi ona ichokwadi kana ngozi dati kana ngozi gatireke kupopota gatireke rekupopota okana dzinza richirema kana dzinza iwe gatireke kupopota gatireke kupopota ichokwadi Maria iko ichokwadi Maria iko ichokwadi Maria iko ichokwadi Maria iko kana ngozi chirema kana ngozi chirema gatireke kupopota gatireke kupopota ichokwadi Maria iko oh ichokwadi Tenzi Yesu ichokwadi Maria iko ndakadzi yakamira panapa nokuda kwekurwadziwa kwekupera kwetsinza rekwaduri wanaduri pamwedzi wega waifana kurasa vanhu 345 asi nekurwadziwa kangati kana kubva kuti mwana wangu ndingoendesa hangu kuti pamwe rufu ruganu maita basa momsi aiwa tida kusunungura mwana rudo rwenyu rwanga ruri kwekurwadziwa kuti vanhu vanopera here wakatarisa sematemba mwari vakuitire nyasha aiwa tichamusunungura dare ramaipupura kudenga rakanziwa naMwari vakazosvikira kubvuma onai takabatanidza varume venyu vakazosvikira kubvuma kuti ngatiripei kudenga ngakukuitire nyasha mazvita amai wangani ukaona mudzimai anozvipira kuti chokwadi ndisunungura hangu dzinza rese ndotakura naye ndimanze kusunungura dzinza rese pane vane Mwari vavo vane mwoyo wavo vanonzi vanhu pavanhu naika tauriro wangu izvo zvandadive ina kubhura pachinguva chidiki change tinombomirira chimwe chirongwa chanoenda kuda kubhoti tiurumbijana handii ndizo ndizoka pandirumbomirira vakomana vachiita zvavari kuita ka ndichambokupai ka introduction kevamwe vevakomana vatanavo vamwe wataurawo mafiro avo nezvakaitika pavari handii ndizoka ndizoka handii munoda kuziva wamwe vanhu vanoti hanzi chiramba mungodza njira anongoramba ane mazvikire iyayo ayewa muchatonoti uyu watosiya panapo tutosiya patadzima apa dara kupemba totokujunura panapa kuju patatomusiya minus takutoda vamwe handizvoba hatirambi tinaye tobva tauya futi kwaari kubuda kumwe kwacho uku tosiya takujunura futi kana waripa guju kamani kumwe ane mukadzi wake ngaatore ane mukadzi wake ngaatore kamani handizvoba right